Vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nedzimwe nhoroondo. Ei ya, yeah, I think chinhu chakangonaka munhu kuti unge uchingozivawo kuti mitupo yedu yemuno muZimbabwe yakabva nekupi, because this is part of our history. I'm sure kuti vakawanda vateereri vedu vanotofarirawo kutomboonawo mamwe madocumentaries anenge achitaurawo about the history of mostly maEuropeans. So we also need to know kuti nesuwo sevanhu vatema tine history yedu, so that tinge tichizivawo kuti sevanhu vatema takabva kupi. We do not have to deny ourselves. I don't think kuti pane chakashata pakungoteerera our own history, to know our own history. Tell me what you think in the comment section, and I hope kuti hamuzoskipewo chirongwa, because I can see kuti vazhinji munowanzokuskipa zvirongwa zvakadai. So I'm begging you to just listen kuitira kuti tikwanisewo kungoteererawo kuti sevanhu vatema takabva nepi uye tiri kuenda kupi. Tell me what you think in the comment section. Pachipamwe, vazukuru, pachipamwe mudare redu raSekuru Tembo. Ndinoisa manja kwamuri, vazukuru. Ndinodzosa ruremekedzo rwangu kwamuri. Zvakakosha kuti tirambe tichipakurirana denhe reruzivo, kuti nemiwo muitirwe zvakanaka uye mukure muzive kwamakabva uye muzive kuti muri vanhu vakaita sei. Right, regai ndienderere mberi zvekare nemutupo wanaSoko. Ana Soko pavanonotora mwana wokwaMoyo, ana Moyo ndizvo papa pamunhu Mutapa, inonzi Munhu Mutapa iyo kuno. Ava vanozozvaka Masvingo vachichinjana kana kuti vachiripirana nemapfumo, sezvo uye anga achi amhizha achikwanisa kugadzira mapfumo, uye pfumo rine chiremerera, rine simba rekuti aiti kana akarikanda rakabaya, rabaya. Rakanga riine simba nechikonzero chekuti rudzi rwake makarucherechedza runenge ruchibva nekumaNdevere. MaNdevere kana kuti maZulu vanhu vanozivikanwa nokugadzira zvombo. Saka muchiona kuti ana Soko vazhinji vanhu vanokwanisa kupfura mapadza zvine unyanzvi. Kunyange ari mwana mudiki diki, kupfura mapadza hachisi chinhu chinovanetsa uye kupfura. Saka tinovaisa kuti imhizha, ndo kumwe kwavanozendamira ivo. Chavo kupfura. Mukurima havana kunge vakakwanisa kunge vachiwanika, mukuvhima havana kunge vakawanikwa, asi ivo bandiko ravo rakawanikwa muri mukudii? Muri mukupfura mapadza kana kuti kupfura zvombo, kugadzira zvombo zvehondo. Izvi zvakaita kuti ndosaka vakabva vapiwa mwana mukunda wamambo Murozvi aidaidzwa nezita rekuti Bvuku. Vachibva vafamba naBvuku, zimbuya Bvuku iri ndo rakabva rauya sezvo munhu aifarira kunge achigara akachena. Vakasvikogara, vakaisa muzinda wavo pamaa kuti paChizhanje nhasi, paMabvuku apo. Pakanga paine tsime ravo. Vamwe vanhu vavaigarisana navo imomo vakazviziva kuti aiwa, iri ipfumo, itsime raabvuku ravaichengetedza, risingadiwe kunzi riitwe tsvina, richigara rakavakirwa, vachigara vachirikupa, richigara riri tsime raigara rakachena. Ndopapanzi paMabvuku, kureva kuti panga pari pamusha paabvuku. Vakabva vatora zita kudarika zita rekuti vaShawasha. Saka uchaona kuti vaShawasha vakachitanga kuita muzinda wavo paMabvuku, vane zimai ravo kana kuti zimbuya ravo rainzi Bvuku. Vagara ipapo, vaifamba, uchaona kuti vachinonopatsanurana ne ndingati iko zvino kune vanocherechedza, uchaona kuti pese pese vapambe pfumo pavakauya vane micherechedzo yavaisikoisa. Vaisa chinhu chikurukuru chekuti munotochiona kuti aiwa, ichi chikuru, ichi hachaingoiswa chete. Anga ari miganhu yemadunhu nemadunhu. Saka uchaona kuti vaitora nzvimbo yavo. vachinonosvika kudhuze kune airport kwakagadzikwa airport mazuva ano, tichinopfuura Epworth zvishoma, ndoranga riri dunhu revaShawasha, richinofamba richinosvika kwakunzi kuChishawasha nhasi, richifamba vachinoganhurana paGoromonzi naSherusika apo nanaChikwaka. Ivo vanga vakasvikozvitorera nzvimbo yepakati apa, ndopavakabva vatora, bva raita dunhu ravo vaShawasha. Uko rainonoganhurana necathedral richidzoka kunoko. Apa pa rimwe dunhu randasiya iro randichazobata rainoganhurana, ranga rira dunhu raChaminuka, richidzika kumadokero kwese kwakadziva richinobata neChitungwiza. Ranga riri dunhu raChaminuka achinoganhurana apo muHwedza, muHwedza maanga Chaminuka maanga atorerwawo naMutasa. Mutasa achiedza kuteera munin'ina wake ainzi anga akuzvipa zita rekuti Mutyawasara, uyo agere paDombo Shava. Saka rega ndidzoke panhau yangu yevaShawasha, ndangopatsandura kamugariro kavakaita, kuti vakagara zvakadii, vanga vakakomberedzwa nani, zvii zvaiitika. Uchaona kuti pavaigara apa pamusha wavo nezimbuya ravo panonzi paMabvuku, vaShawasha vakazobva apo vakafamba vakanogara panzvimbo inonzi Chishawasha, ndo kwakava nzvimbo yavo. Kwabva kwazouya ndataura Chipfuwa Miti uyu, anga akuzviti Chipfuwa Miti, zita rake ainzi Nyamhunga, achibva nekumabvirazuva uko, sezvo iye paakabvawo kuGuruswa akapinda nemuMozambique, ndobva agara paHonde Valley, paunzi Honde Valley nhasi, kana kuti dunhu rese reManicaland ranga riri rese, ana Mutare vese ava, yamunoti Manicaland nhasi, yanga riri dunhu raMutasa. Ndiye akatanga kusvika munzvimbo iyoyo ari Musena. So pakazofamba ana munin'ina wake Nyamhunga, after ivo vanetsana munhu auya, ndichabata, ndakubatawo dzinza rana Samaita iro paapamberi apo, rikanimbobata dzinza revaShawasha nhasi. Vachifamba vaShawasha vari paMabvuku paye, vakabva vazouya vachipushwa nevarungu kana vapambe pfumi, vachinogara panzvimbo inonzi Chishawasha, ndobva vanogara imomomo. Vaifamba vachitungamirirwa nezi tateguru ravo rainzi Tingini. Tingini anovanga ari mwana waBvuku. Tingini ndiye anozozvara dzimba dzinoita ina, dzinoti Nzvere, Chinamaringa, Chidzivo naGovera, ndo vabate ushe muushe hwaChinamhora nhasi. Chinamhora anozovawo anga ari mwana zvekare, kana kuti zita raidaidzwa pana Tingini nhai. Uchizoona kuti mudzimba idzodzodzo ndo maakuzozvarwa mamwe mazita akaita sana Chidya Usiku, akaita sana Muchenje, akaita sanani, vakati wandei. Ndo kagariro kavakaita. Saka pavakabviswa paMabvuku vakuenda paChichawasha, bva vaona kuti nzvimbo yatigere idiki ya, ndokubva vanogara Mashe Masembura, ndomavakaponera, ndobva vagara imomomo. Ndo vachibva vazodaidzwa vakuchidzoka mudunhu reDomboshava nasekuru ravo iro randataura rino Mutasa uyu. Ndichaedza kupapatsanura rake, ndimbopatiza iko zvino, ndirambe ndakateera nzira yevaShawasha chete. Ko zvino vaShawasha kana vachifamba munovaona nei? Muchaona kuti iri rudzi rwekuti madzimai avo vazhinji vanominyukira. Uchaona kune madzimai akati tsvukei vazhinji, vamwe vacho vanoita ndo vaya vanamboda kuedza vandinombodoma vaya, vazhinji vacho vane maziso akatingati akaita bluish, zvoreva kuti makavatarisa munoda kuti vanogona kusaita vazezuru vazhinji vacho. Asi rupawo runovasiyanisa nevamwe, muchaona kuti vanhu vane misana yakapamhama zvekuti vanozivikanwa nekuchenama, kana kuti vanozopedzisira vakunzi vane mashavi. Ndosaka muchiona kuti vaShawasha, madzimai vaShawasha vazhinji vanonetseka kunogara mudzimba kana kuvaka musha kusvika apera. Kazhinji anonoroorwa achinge abva pane mumwe murume, anonoenda kune mumwe musha aane mwana aambosiya mumba. Vane kahunhu kavo kakadaro kekuti havakwanise kunge vanhu vanotaurisa, vanhu vekuti Ndiregerereiwo tine vashawasha pano, asi ndichangotsanangura saizvozvo kuti muzvizive kuti kana shavi rakubata, riri kubata, harisi ratangira pauri, riri kubva nekwaunobva. Vanhu vekuti vasingakwanise kurarama asina murume ari padhuze naye. Kana ari manguva emazuva ano, ndo rudzi runokasikisa kuita zvepabonde kukunda mamwe marudzi ese kana ari madzimai avo. Varume vacho vanozivikanwa nekuti zvekare vanhu vanoda zvekuita mabarika, vachiri ana Soko ava vanoda mabarika zvakanyanya. Vanhu vanouya murudo vachitaura zvakanaka, kwete kuti ivo vakanaka, asi kuti vanotaura zvakanaka, voita kunge vane rudo kwazvo, voita kunge vanoda kuchengeta mhuri, voita barika. Uchaona kuti vanoita barika. Uyezve ndorudzi rwakatangisisa nekugara nhaka, nekuti vanga vasingade kuona mudzimai achienda. Ndo kufamba kwevashawasha. Uchaona kuti nanhasi vashawasha vane karudo kekuti vanoti vedu vedu, havasiye chirikadzi ichitambura iri yega. Yakasapiwa murume asi inochengetwa, vachivavarira kuti ngaichengetwe iri mumusha imomo. Wakatarisa misha ine chirikadzi dzakawanda dzisina kudzokera kumusha kwadzo, ndana Soko. Ndo simbo ravainaro, vanokwanisa kuchengeta madzimai avo.